kuti kuenda kwandakazoita kuna sabhuku ndakaona kuti nyaya yashata nokuti mwana waigore rapera waitobata mbudzi kuita mukadzi. Ndo pandakaona kuti apa pakutoenda koshata. Achisvika ari kuchema. Ini ndinonzi Geli Makura. Ndakaona mwana achisvika ari kuchema. Akamuka makusena achibva ageza kuti aende kuchikoro. Ndakazoona achisvika achichema. Ndikati uri uchemei? Zvikazi ndatorerwa bhegi ndadzingirirwa. Ndikati wadzingirirwa nani? Zvikazi ndadzingirirwa naNevha Nyamujara. Asi watora bhegi rangu. Ndikati achitora bhegi kuti kudini? Zvikanzi handizivi. Chibva ngati manje nyaya iyi ndoita sei? Baba wanga aripo ndibva ndamutaura. Zvikanzi tangai maenda muSabhuku. Kwabva tasvikaona Sabhuku chibva tamutaurira. Sabhuku akati idzi nyaya idzi kwaNyamujara ndaneta nadzo. Endai kumapurisa. Ndikati chandoziva inini Sabhuku. Kumapurisa uko vakaona munhu achirwara vanomutora voenda kuona kuti pfungwa dzake dzinoshanda here kana kuti pfungwa dzake hadzishandi. Zvikainge zvona kutaurira izvo kuti endai kumapurisa. Kubva ndasvika kumapurisa ndakasvika nditaura mapurisa pasina. Kwabva ndagara mapurisa. Mupurisa achizosvika ndichibva ndamutsanangurira nyaya yacho. Mupurisa akati izvo zvemunhu unorwara kwaNyamujara takambomutora Nyamujara uyu tikaenda naye tikamudzosa. Iyi inoda vane masimba vana Mambo Mutasa. Endai kwaMambo ndokuti nyaya iyi iparurwe itaurwe chokwadi. Kwabva ndauya kunoku. Kwabva ndaenda kwaSabhuku. Sabhuku ndichibva ndataura naye. Sabhuku akati dare renyu richapinda musi weSaturday. Ndichibva ndaenda kumba. Saka ndaenda kumba kudaro svika tichatumira Samuel. Saka Samuel ina handina kuriona. Ndazotofonerwa ndofunga kwakuri mapasti 12 here kuti makasungisa munhu mbuya Mavhura hamuchauyi kunyaya ngei. Ndikati aiwa ndandakamirira Samuel sokutaura kwamakaita. Zvikanzi kurumidzai munozosungwa nedare. Makatomirirwa. Nyaya ndiya Nevha. Handizvo. Nevha wacho wewe. Apa ndandoti ndiro ndizive kuti paakatora bhegi. What was the intention? Akachida kuitei? Paakatora bhegi chii chakaita? Paakatora bhegi handizivi. Uyu ndiye ungakutsanangurira nokuti ndiye nyakudzingirirwa. Ndiye anoziva madzingirirwa akaita. Okay. Uyu ndiye musikana? Ndiye musikana. Ana makore mangana? 18. Simuka utaura. Une 18 years. Dzakasvika 18? Uri form 5. Taura dzisi. Chaitika ndechekuti ndaenda kuchikoro. Ndinoitwa Melisa Magura. Melisa Magura. Chingomira kutseka. Ndaenda kuchikoro makusena irodhi yandodarika nayo everyday and of which musha wake uri kusendri uku kwaNevha kunogara Nevha wacho. Saka Teroro angati zvekumira pachisango. Vatanga mino zvakatanga kutaura achiti iwe mirapo. Saka ndabva ndaramba ndichifamba cause ndoziva kuti munhu anopenga. Vatanga kuuya kwandiri achimhanya achitomhanya. Saka ndibva ndatanga kumhanyawo pepa achiramba achiuya achindidzingirira. Vandabvisa bhegi cause bhegi ranga richindiremera cause anga kutonga akutondibata angakugurira padhuze. Vandadonhedza bhegi. Iye bvaita zvekudimbudzira kuti aende nekumberi kwangu. Ndibva namhanya bva ndamutangira. Vandakonawo pamusha paSanyamujara avarapa baba vake. Saka ndakakona ipo ndo pakabva amira kubva adzokera kubva atora bhegi randakadonhedza iroro neheti. Ameno bvaenda nazvo ameno kumanhede kwakazobatwa ayo. Nevha ndo because ndibona nyaya yedanadoti uyu munhu
mental condition yake inozikanwa. Ndizvo here. Saka munhu kana akadai chinge chapo chachekuti if he becomes a danger to the ordinary people of community, then it means that no piece of community. I'm going to leave. I'm going to back away. Because kana mataura tamsikana hachazivi kuti intention yake yange iri intention yake iri tamsikana here yekutora bag here kana kuti kutora bag ayatora bag chakamunakidza pakutora bag chi anga chidei mibvunzo yese inoda chi ndoda answers ende mibvunzo iyoyo taubvunza mubvunzo kuti dai anga akabata musikana uyu musikana asina kumhanya chii chachida kuitika mukuna zvizoto ndoti kana imi musababa muri kuziva condition yemwana wenyu ngatiite zvinhu zviri correct zvisingaiti kuti mwana wenyu awe kuti radambudziko munharaunda akutadzisa wanhu kugara zvakanaka. Ane here mishonga yaruma vakangobaiwa majekiseni nemapirizi acho zvokubatsirawo zvekurapisawo mumaprofita zvaa zvatobwanana kuti waitorwisana nevanhu asi wanga adi loloti kana paine unonga amupa zvinodhaka izvi ndo paanotanga kubva aita zvinenge asi wanga arai mune wamuruziya here akupa zvinodhaka varimo pane umwe ndakambotuka wekomari mbiitawo isu zvatoita kana munhu iye muchitomuziva chive matoisazaraka mangwana chaivo nditotsvaga wandiwa vanhu vari kubika tototo vari kuita zvembanje vakuita zvechiizvi kutovatsvaga muno handisida kumbozwa kuti muno makutasa muno mune munhu ari kuita zvembanje zvetototo mared gabareta chi hatisida kumbozvizwa izvo not in Mtasa district. Hakuna zvakadaro. Hatisi kudai kumbozwa izvozvo kuti taisai munhu andikuona munhu anga aenda kurehabilitation right handiti akudzoswa futi kurehabilitation nemunhu auya komupa futi mbanje aiwa munhu iye amupa mbanje ngaabatwa saka imi kana mutonewa mutoziva makatomubata makatombotuka chiva munyoresa zita rake ndo vanhu vari kutsvaga mazuva ano ndo handitoda chendichiva matowataurira paarea pachipa zvakumana has not in this village not in this district tikangokudzwa chete izvozvo kuti uri kutengesa mbanje uri kubika tototo uri kutengesa tunodhaka waenda andizvo ndoyamuda kuti ini ndiri kutaura kuti kuenda kwandakazoita kuna sabhuku ndakaona kuti nyaya yashata nokuti mwana waigore rapera waitobata mbudzi kuita mukadzi ndo pandakaona kuti apa pakutoenda koshata mukaona munhu achibata mbudzi ndosaka ndikuti kana matoona zvadaro handika ukaona kwasakuya bota rembudzi akaona munhu kana isi shemberi tinobataura kuti he has become a dangerous element in the society and anofana kuenda kwekuti adi abatsirwe munozwa here baba right Malero la kumbe. Zingirana wakati zozo watu wakote. Zingirana wakati lazima kuma wale mkati ni mshamba. Malidi pa akuzingira mkati. Saka zvaunoita tauti wanyamujara ngambudzoke kuri yavo kana munotadza kumudzosa tokubatsirai dai ndotokumbira kubatsirwa mambo kuti zvinova chiri chirwere chekuti titadze kuwirirana nevamwana ava tinowirirana taiwirirana chaizvo
asi kana hazviiti kana patodaro pamwe patoshata saka ndogara patoshata ende itori mhosva pachezvairi mhosva kutorara nemhura itori mhosva ikosha inonzi bestiality schizophrenia yake yakushupa kuti yaibhitishi yaithreatlet makutaura kutaura kana akamboenda kurehab zvikasachinja uye adzoka kuti kucommunity rotriga chi habit yake I think ikapinda re-psychiatric evaluation ndo yari kuda then orecommendwa andomozongoma huru masvingo yevanhu akawanda taendeseko because it is for free vanhu vakadai ndo vandodiwa ikoko akubhadharwa kana mari ngoma huru iromasvingo psychiatric unit iromasvingo akubhadharwa mari akudini anochengetwa ikoko zvakasimba itori kuri isolated mukuziva ngoma huru tikasvikakutotai bedbridge rotosodai osvika ivo anongoda psychiatric evaluation anonga natomu evaluate apa torekomenda kuenda ngoma huru because achazopedzisa zita zvizvona then akazopara mhosva nemamiriro akaita namajor zita aenda ujeri because major zita akanatsomutarisa zvakanaka naafunza kuti aita achi in these normal senses saka anoenda ujeri saka kuto zvabveda izvo zvakakumbidza aevaluate napsychiatrist akaevaluata then orekomendwa oenda kuchikuria zvotaura mambo izvo ngoma huru aibhadharisi kana sendi mozomutora araiti ariko because ndikona zvichazobaita pamberi never uruzwa never isu toda kubatsira uruzwa yesu mamiri akaita isu hatoda kubatsira kuti zvinhu zvako zvifambe zvakadii zvakanaka handiti kuti urarame life yakadii yakanaka handiti usanetsane nechii newanhu ungogarire zvakanaka magariro yavaita kudhara ndozvatokutsvaga ndozvatokuda saka uchaona tikakuti tikakuendesa apa hausida kuti da kusungisa kada kuti toda tikubatsire zvinhu zvako zvifambe zvakadii zvakanaka kana zvakunaka udzoka kumba ugara zvakanaka nevabereki nechii zvese saka zvanda kuita mangwana uruzwa neva ndikuti mangwana chingani sanda tikasi kumuona takuti mandi handiti akuenda kuevaluation wati usechingani wemandi then tochizwa kuti dokta anenge ataura kuti zvakamira sei zvikuda chii nechii wazwa neva saka chakutumirai motikari handizvo chakutumirai motikari woenda unona dokta okutarisa kuti uda chii nechii then mapedza motoka chii mutoka kuma ndizvo kaneva vanyamujana saka mande makuseni mumwedzi maenda mande makuseni ndokutumirai motikari obvaenda kupsychiatric evaluation mochitaura kuti dakuta seti achaseti kuti agare navo zvakadii buya kuti vana vaite nokuti zvimwe si mambo handisi kunyatsa zvimwe kuzvinzwisisa tava nambuya isu ndiri kuti zvataakuita kutoimandi taakumutora deva taakumuendesa kuchipatara unotariswe kuonekwa kuti palebhu yake yeko kuiramba ndeipi obvapiwa iyoyo kana iri yekuti ambofundikira achimbobatsirwa ari pari ofundikira kuenda kwake otora zvinhu zvake zvinaa apo ndazvinzwa yes because even nyangwe tikaenda kumapurisa handiti mapurisa anongoenda kusvika bvanzi ngaavhariwe avhariwa meja zita nomuti wazvara mental condition yake kuti chii iyo zvinto zvakadai ngatsoke saka hapana zvataita isusu tikuti ngatitosolve chii ngatitosolve dambudziko racho iroro ngatitorissolve nokuti kuti havafambe havasagurwa kodzero dzavo vane vechikoro ndio zvandikuta kuti izvozvi sinoti only iyi handisi it means kuti wese musikana akanzwa kuti ndo zvaitika kune uyu hapana chanakizwa nekugara uyu kana kutofamba kuarea akambona kuta saka kana inodaro has become a threat to every girl child akuti ari munharaunda izi ndo zvati kuti hatikwanisi kudaro
tinomboti mubatsire zvifambo zvakanaka handizvo saka isu senyamujana mandi itairei newe anzani neva mandi ndokupai motikari ndizvo kaneva handei Atana.